Bvute wemadimikira anoda muturikiri kuti muzvibate. Mriko Mostaff hakuna kwandoenda ndiri pano kuna kwandoenda ndiri pano nyangwe zvikadini kusvika rini. Sei une mweya unenge watefo unofiringidza vanotoda Jesu. Very sorry Mwari ntomuda, Mwari yakatozuyawo after nekuda kwemari hobho vojoina Illuminati. Mwari ndomuda handitenge mari neropa ndinasimba, handingaparadze munhu ari kurarama, handingafurirwe naiyo indarama. Mitemo irimo wani mubhaibheri, munhu nemupfungwa chete hamuteri. Mriko handidi kuwirirana newe Satani, saka usafambe neni, usiyane neni. Handidi kuwirirana newe Satani, saka usafambe neni, usiyane neni. Ndatadza nekutya, ndazara nekutya, ndikafunga pakutanga tichiri mwanani. Bvute king Mriko Kupfuma by force ndega kuzviomesera, kuzvipinza bhizi jaji nemutongeswi. Mweya wekufema chimwe chandingadachi, ini wangu mutoro unotirwa kumusoro, ndofamba mumuforo, ndodzidza chamwari chikoro, ndoda kupfuma unge shoko. Vane godo vondiedza, zvamunoda ndimbozvireka. Koshanda mitemo yenyu ndakaibata, sekureva kwenyu ndochochesiya. Mostaff Bvute. Mriko handidi kuwirirana newe Satani, saka usafambe neni, usiyane neni. Aiwa ndazopanika kuita kushamisika, sipano panosika kana vokunika. Tibatsire